kune vanondiziva ndazouya namande papolo kwa original ucheleti wakwa Dr. D moja pi ndisingakanganwe timo tawira mukuru lefti ndiye wandairota ndiri kwali kuchipinge naimaikani aini ndanyura murudo tambirai murora wenyu auya vamwe vaisabhiliva kuti angave wangu asi ndiye botsi yadzikisa makwidza erudo tambirai murora wenyu auya mbelo ndiwakasvipira kundifadza ende pandinenge ndatadza nondiudza ini handive ndakuudza zvinorwadza kozi mutsiva rerudo wakandipinza asi ndirere kuhope ndiwo wandairota kuudza vadudziri zvotanga kuvasedza unzi wapedze chando magumbeze aita ndiye wandairota ndiri kwali kuchipinge naimaikani aini ndanyura murudo tambirai murora wenyu auya vaisabhiliva kuti angave wangu asi ndiye botsi yadzikisa makwidza erudo tambirai murora wenyu aona ndakabata shaya kopebhi usafunganya ndedzimwe nzira dzekuti ndokufunga chirangano chedu ndogara ndakachengeta nyangwe ndiri kure mhiri kwemakungwa hani bhebhi ndakakuda bvira ndichiri mudiki ende ndichakutsvagira zvese zvaunoshuva chinangwa changu neniwo mutirudairota ndiri kwali kuchipinge naimaikani aini ndanyura murudo tambirai murora wenyu auya vamwe vaisabhiliva kuti angave wangu asi ndiye botsi yadzikisa makwidza erudo tambirai murora wenyu auya mbelo ndiwakasvipira kundifadza ende pandinenge ndatadza nondiudza ini handive ndakuudza zvinorwadza kozi mutsiva rerudo wakandipinza asi ndirere kuhope ndiwo wandairota kuudza vadudziri zvotanga kuvasedza unzi wapedze chando magumbeze aita ndiye wandairota ndiri kwali kuchipinge naimaikani aini ndanyura murudo tambirai murora wenyu auya vaisabhiliva kuti angave wangu asi ndiye botsi yadzikisa makwidza erudo tambirai murora wenyu auya ndinokumbira uchengete rudo bhebhi ndinokudaiwe hani bizmani chindini ndazouya namande papolo kwa original ucheleti wakwa timonya sawira mukuru lefti